vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Nganze makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndangouyawo kuti ndinge ndichingoreururawo izvo zvandakaita, mabasa andakabata nemaoko angu awa maviri. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 46 years ekuberekwa. Ndatovawo nevazukuru vangu vatatu. Mukoma, zvakaitika ndezvekuti recently pane umwe muzukuru uyo akabva kuya kumusha. Achiuya kumusha mukoma, inini ndini ndakatoita zvekutomudana because zvinhu zvangu zvakandikudza kuti muzukuru uyu kujoni uko kwaainge ari zvinhu zvake zvainge zvava kuda kumusunungukira, sezviya zvavanotaura kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Zvekare shiri kunyange ikabhururuka sei, kunyange ikabhururuka ikasvika kumakore, asi panofanira kuti pange pachizova nenguva yekuti inodzoka pasi ichizomhara. Ndo zvakangofanana nemhiko idzi dzatinoitira vanhu isusu mumabasa edu awa atinoita ekuroya. Mhiko idzodzo dzinosvika pakuda kunoparadzwa namusikavanhu. Saka mhiko idzi padzinozoparadzwa nekuti munhu anenge anyanya kushungurudzika, Mwari vanenge vava kurwadziwa nekutambudzika uko kunenge kuchiitwa nechisikwa chavo. Saka vanobva vazoputsa mhiko dziya idzo dzatinenge takaitira munhu uya. Ndokusaka paya uchizongoona out of nowhere, kana kuri kunzi kana paine weukama anenge akakuitira mhiko, anokwanisa kuzongokaruka akutengera drezi kana kungokudana kumba kwake, mpaya pakuzonodya uchipiwa zvokudya kana uchipiwa zvimwe zvinhu zvinenge zvingori fani, ndipo panenge pava kutovandudzwa mhiko dzacho. Ende kazhinji mhiko pamunhu hadzivandudzwi more than 3 times, nekuti mhiko idzi nguva zhinji dzinonzi dzinge dzichizolasta for up to 20 years or more. Saka vanhu vashoma vekuti vanozovandudzirwa mhiko idzi more than 3 times. Ndo zvakaitika pamuzukuru wangu uyu. Muzukuru wangu uyu mukomanashi, iye mwana wavatete. Vatete ava vainge vakandivenga sei, nekuti pandakapinda mumusha mukoma ndainge ndiri muroora uya ainge akashorekwa. Nekuti pandakapinda mumarriage mukoma, vatete ava vainge vasingandifarire zvachose, nekuti mhuriwo kumhuri uko kwandakawanikwa kune vanhu vane twunhu twavo. Inini ndainge ndichibvawo kumamisha kwainge kusina kana anything. Nemurume wangu takatongosanganawo because iye anoita zvegeoengineering. Saka vakati vauya for maprojects avo kumusha, ipapo ndainge ndichitori musikana. Ndo pandakabva ndazosangana naye, iye akandida, ininiwo ndikabva ndamuda. Asi mukoma, kubva zvatakazopesana iye achiendawo kuHarare, inini ndichisara kumusha. Ndakasara ndichiita mhiko. Ndingangoti ndipo pacho pandakazonyanya kujoiniswa izvi zveuroyi, nekuti ndakanzwa hana yangu ichirova. Ndichitanga kufunga kuti zvino munhu uyu wandarara naye akandibvisa umhandara, ko kana kuri kunzi kuHarare ikoko kwadzokera, ko kana aine mukadzi, ko kana ndikazonzwa zvichinzi kuHarare ikoko aroora, ndichazoita sei? Hana yangu mukoma yakabva yandirambira. Ndikabva ndati pano ndotobatisisa. Mukomana uyu sezvo akandivimbisa paainge asati arara neni, akandivimbisa kuti achandiroora, ndokusaka ndakazomutendedza kuti ange achindikanganisa. Mukoma, ndakabva ndazoenda kune vamwe gogo vangu. Kana kuri kunzi mumhuri kana muine mashavi acho iwawo ehuroyi, unokwanisa kutorarama upenyu hwako hwose usina kana kumbogara wakaroya kana ani zvake. Asi shave iri rinenge rakangomirira musi wekuti unokanganisirwa, kana kuti musi wekuti panozogodzvanywa yandikangoti activation button. Ndakazoenda kuna gogo ndokubva ndataura navo maererano nenyaya yangu iyi. Gogo vakabva vati painge pasina kana problem. Gogo ava mukoma vakabva vanditi kuti ndinge ndichikupa mishonga yekuti mukomana wako uyu ange achidzoka, iwewe unofanira kuti unge uchizosacrifice. Ndikati ndinofanira kuzosacrifice chii? Gogo ndo pavakabva vazotanga kundiudza nhau iyi yemashavi. Vakabva vanditi medu mumhuri mune shavi racho rehuroyi. Saka shavi iri rinongogara rakahwanda zvekutoti kana kuchechi chaiko munhu anokwanisa kutoita mufundisi, ereda, mudhikoni kana ani, but shavi iri anenge ainaro as long
as akasakanganisirwa nemunhu zvekuti anosvika pakuda kukuvadza munhu kana pakuda kunoshandisira munhu mushonga, shavi iri anotosvika mukufa asingatozivi kuti iye ane shavi iroro, zvakangofanana nevaya vanozviti vane mashavi enjuzu zvekuti vanongokaruka dzimwe nguva vachirota vari kumadziva. Nesuwo ndo zvinoitika patiri, unokwanisa kutongorota so uri kumakuva, asi uriko kumakuva ikoko sandi kuti unenge uchitya kana kuti pane zvakashata zvinenge zvichitwa pauri, asi iwewe ndiwe unenge utori in control of the situation. Kana kungorota uchingorimisa vanhu mumunda, kana kungorota uchingoshungurudza vanhu instead yekuti iwewe unge uchibatwa nemadzikirira kana kuita hope dzinotyisa dziya dzavanoti manightmares, iwewe ndiwe unenge uchitotyisa vanhu uriko kuhope ikoko. Zvinoreva kuti shavi racho iroro unenge uinaro, shavi reuroyi, nekuti idzi hadzisi hope dzekuti unongokaruka wadzirota, hadzirotwe nani zvake, asi dzinongorotwa nevanhu vanenge vaine mashavi acho euroyi. Gogo vakazoti vaexplaina history yefamily yedu yose iyoyo, ndokubva ndazogamuchira koma ndakatanga ndatemererwa nyora idzi mumaoko angu, ndokubva ndatemererwa dzimwe zvekare pachifuva, but vakabva vati ivo vainge vachida kuti nekukura paya pandinenge ndichikura nyora idzi dzinge dzichizova panzvimbo yakavanzika, vachiti ivo the reason as to why vaizombopota vachinetsekana pamajana inhau yekuti idzo nyora dzavo dzavakatemererwa dzeuroyi dziri pachena. Saka pano nepapo vaizoti paya kana nyora dziya kana dzikaonekwa then vobva vazotanga kushungurudzwa nezvinhu zvavo. Zvino ivo vakabva vati nyora idzi ndiri kuda kudzitemerera pazasi pemazamu ako kuitira kutiwo mazamu ako paanenge achikura idzowo nyora idzi dzinenge dzichizovharwa nezamu rako. Worst of all, pauchazoita mwana ndo zvavakataura kuti paya pandinenge ndava kuyamwisa zamu rangu richinodonha, nadzowo nyora idzi dzinenge dzichitovharika. Mukoma vakabva vanditemerera nyora pazasi pemazamu angu awa, zvekuti murume wangu nyora idzi haatombodzizivi kuti ndinadzo nyora dzeuroyi because dzakavharwa nemazamu. Mukoma ndakabva ndazotemererwa zvekare dzimwe nyora idzo dzinofamba nemuviri wangu wose, but idzo dzinogara pakati pemusana apa ndipo padzinogara, asi kana kuri kunzi ndikasvika panzvimbo yekuti dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichihwanda, idzo dzinobva dzapararira muviri wangu wose. Dzimwe nguva dzinotoenda kana pasi petsoka dzichingohwanda chete dzisingadi kuonekwa. Zvose izvi murume haatozvizivi kuti ndine nyora dzakadai so pamuviri pangu, nekuti inini zvekare pane mishonga yandakazonzi ndinopota ndichimupa mishonga yacho iyoyo iyo inozoita kuti iye asazvibata kuti inini ndinomuka usiku ndoenda ndonoroya vanhu mangwana acho makuseni, kuti iye ange achizomuka hunge inini ndazodzoka mumba. Kana ndikanzi ndatadza kudzoka mumba iye haakwanise kuzomuka. Ameno mukomana kuti kana kuri kunzi ndikabuda shavi iri rikazotadza kundidzosa mumba, chii chinozoitika musi wacho iwoyo, nekuti mutumbi wangu unenge urimo mumba naye, asi mweya wangu ndiwo unenge wabuda, unenge usisiri panzvimbo. Iye anenge akangorara semunhu akafa, nekuti ndinenge ndisimo mumba imomo. Ndinenge ndatora mweya wake uyu ndinoti kana ndikautora paya pandinenge ndichifamba ndinenge ndakaisa mweya wake pasi pehapwa dzangu apa, ndipo pandinenge ndakamuchengetedza ipapo. Pandinozodzoka zvino ndipo pandinozobva ndazovhura hapwa dzangu, ndinoita wekukotamira ndobva ndaisa chiso chake muhapwa mangu umu, then mweya wake wekufema unobva wadzokera zvekare mumutumbi make. Ini kana ndapedza kudaro ndinobva ndazodzokerawo mumutumbi mangu, tose tobva tatomuka. Saka nyaya dzose idzi murume wangu haana kana idea yekuti mudzimai wake waanodisisa nemwoyo wake wose ndizvo zvaanoita izvi. Mukomanashi muzukuru uyu chakaitika ndechekuti ivo sisi vemurume wangu vatete ava vainge vasingandifariri zvachose. Vakasvika pakunditi inini ndainge ndiri ngomwa, ndikabva ndati it is fine vatete, toda kuona kuti ngomwa pakati penyu neni ndiani. Ndipo pandakabva ndazombovaitira mhiko, asi nekudawo kwechechi ivo vakabva vazoenda vakabva vazonobatsirwa ndokubva vazobatira pamuviri.
asi hondo dzedu hadzina kuperera ipapo, nekuti ivo pavakaona kuti vainge vabatira pamuviri vakabva vazongozviudza kuti hondo dzose dzainge dzapera ndokubva vatanga kurelaxa paminamato apa. And inini at that time inini navo tainge tava kuita sekunge tinowirirana, and ndakameka sure kuti vanozova munhu wekuti haagari ari pamabvi sezvavainge vachiita panguva iyo pavainge vachiri kutsvaka mwana, vaigara vari pamabvi zvekuti kutovashanyira kudai ndaitonzwa muviri wangu wose uchitsva nekuda kwekunamata kwese uko kwavainge vachiita. Kwaisiya imwe hit mumba mavo. Hit iyi yaizosara mumba mavo yainge iri supernatural hit yekuti anyone who knows the spirit ndiye ega aizonzwa kuti mumba munomu muri kupisa. So I avoided at all the times, even though ndaizviziva kuti vainge vakandivenga, but ivo nemurume wangu aiwa buda ndipinde chaiwo. Saka taingoti tikangogara then murume over ati handeiti mbonoona vatete. I used to hate it a lot kudzamara vachizozvara apo pandainge ndamborelaxa mbichana ndokubva vazozvara. Ati vachinozvara mwana wavo mukomana inini ndikabva ndazochisumudzira ndikabva ndati hondo dzedu dziyaka vatete hadzisati dzapera. I still remember what you did last summer. Mukoma ndakabva ndazokokeredza vamwe vangu avo vainge vachigarawo munharaunda umo mandakasvika ndikatanga kugara nemurume wangu after tazobviswa pafamily house. Mwene vangu mukoma ndakasvika pakuvajoinisa nekuti ivo ndivo vainge vakamira neni vachiti ivo hazviite kuti ndinge ndichidzoserwa kumusha nekuda kwekuti mwana wavo murume wangu ainge akandikanganisa. Vakabva vati hazvina hunhu, zviri nani kuti munhu uyu ange achigara nemurume wake ndokuzoroorwa kwandakazoitwa. Vamwene vangu ndakabva ndavada nekuti ndiye munhu oga akakwanisa kumira neni ndokubva ndatanga kuvashanyira usiku vakarara paya. Vamwene vangu vainge vaine dambudziko rekuti vaiti kana vakarara vaingorara vakashama muromo wavo. It was easy mukoma kuti ndinge ndichivadyisa day by day. Vamwene ndakavadyisa zvishoma nezvishoma kuzosvika ndanzwa kuti panapa dumbu ravo rainge raita kuomarara nenyama yevanhu. Vamwene vakazongoramba vachingorota dzimwe hope dzainge dzisinganzwisiseki, ndipo pavakabva vazongotanga kundibvunza kuti nhaiwe muroora hope dzakati dzinoreva kuti kudii. Inini ndakabva ndazoenda navo kumusha kwedu ndichiti kwainge kuine vamwe madzimai vaiita zvokubatsira, but madzimai ava navowo vainge vatori muroyi. Ndichiita zvose izvi ndainge ndichida kuti vamwene vangu vange vachizotemererwa nyora dzeuroyi, nekuti inini ndainge ndichivatadza kuvatemerera nyora idzi dzeuroyi since I was still very new in the game. Mukoma takazoti taenda pamba paya pamadzimai, vamwene vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachikweshewa nyora dzimwe dzainge dzakatemererwa pavari, nyora dzeuroyi. Zvadaro vakazoti vapedza kukweshwa nyora dziya nemunyu ndokubva vachizotemererwa nyora mbiri. Ndakati vachingotemererwa nyora mbiri mukoma, usiku ndakabva ndazotomutswa nevamwe vangu ndokubva vanditambidza reza. Vakabva vati mukana wako ndeuno, chimutemerera nyora. Ndokubva ndazotemerera vamwene vangu nyora. Ndakati ndavatemerera nyora mukoma, the next thing vainge vava kutomuka vakatogara nesu kumakuva vachindibvunza kuti nhai muroora ko kuno kwandiri kutsvaka, kuno kwandiri ndiri kumbotsvakei. Ndikabva ndatanga kuvaudza kuti inini ndainge ndiri muroyi navowo vaifanira kuti vange vachiita muroyi. So mukomanashi vamwene vangu vakasvika pakushaya vari muroyi, but vakandibatsiridzawo pamhiko dzose idzo dzandainge ndichiitira pamwana wavo uyo ainge abva mukuzvara mwana uyu muzukuru wandakazoroya. Zvadaro mukomanashi vatete vakati vazvara mwana wavo mukomana ndokubva ndaisa mhiko dzandakaisa paari dzainge dziri mhiko dzekuti ange achizova rombe rekuti rinenge richingotenderera nemabhawa richingonwa doro. Asi sezvisinei zviminamato zvavo izvozvo ndo zvakambovati pushei zvishoma kusvika mwanakomana uyu achizoenda kuSouth Africa. Zvino akati ari munzira achienda kuSouth Africa ndikabva ndati
ko mwana wazoenda sei usina kundikudza kuti iwewe uri kuenda kuSouth Africa? Akabva ati very sorry gogo, pandichadzoka gogo I'll make sure kuti ndichapfuura nekumba ndichikuonai. Saka pavakazodzoka ndakatomeka sure kutoti anotodarika nekwangu. Ndokubva auya akati gogo nasekuru ndozvandakakuvinzirai izvi. Iye ainge akanditengera matennis, foni, dhuku nerimwe t-shirt. Ndakabva ndatora zvinhu zviya mukoma, handina kana kumbogara ndazvipfeka. Usiku hwakazoti hwasvika ndopandakabva ndazodzokera kumusha ndikanogara dare nevamwe vangu vandainge ndakasiya kumusha. Zvinhu zviya ndakazozvipa vamwe gogo avo vandainyanya kuwirirana navo, chete kuti gogo ava vakazoshayika, but vainge vari muroyi mukuru. Ndivo vakazotanga kupfeka zvinhu zviya. Kupfeka kwavainge vachiita zvinhu zviya zvainge zvichitopawo macases pamuzukuru uyu. Saka akazoti ava kudzokera kuJoni, ndokubva ndazomupa mari. Ndikabva ndati muzukuru, mari iyi bata zvako unge uchizongotengawo dhiringi muroad. Akatomboramba kugamuchira mari iya nekuti yainge ingori 40 rand, ma20 rand maviri. Akati kana gogo, handikagamuchiri mari iyi, zvitori nani kuti imimi ndinge ndichikusiyirai mari yedrink. Ndikabva ndati kana muzukuru, iwe uchigamuchira yangu mari iyi, then iwe wozondipawo iyo yauri kuda kundipa. Saka iye akabva azoburitsa 300 rands akabva ati mari iyi gogo chioyi motenga zvenyu drink imimi nakule. Saka ndakabva ndatora mari iya ndokubva ndapa kule vake tichiripo ipapo. Izvi ndaizviitira kuti pakuzonopatsanura mari idzi ndava ndoga, mhepo dzaikwanisa kuzondirambira. Saka ndakagara ndapatsanura mari iya mumaziso make muzukuru uyu kuti mhepo dzinge dzichizobvumirana nazvo kuti mari yandapiwa hongu ndagara ndatoipatsanura. Inini ndakabva ndazosara ne200 rands yakabatana. Ivo sekuru vacho murume wangu ndikabva ndazomupa 100 rands yekuti ange achingoendawo kunotenga zvinwiwa, sezvo ari munhu anofarira kunwa doro stereki. Mukoma takazoparadzana nemuzukuru uya. Inini ndakangoti ndichingosvika kumba ndokubva ndanoti mari iya straight musikarudzi mangu, nekuti ndainge ndava kuda kuenda kumaperiods. Saka tsvina iya yekumaperiods ndo yandainge ndichida kuti inge ichizonamira po pamari iyoyo. Kana baba pavakati mazuva enyu ekutevera haasi ava pedo here, ndakabva ndavarambira because ndaiziva kuti kusikarudzi kwangu uku kwainge kuine mari yandainge ndaminya ndichishandisa sikarudzi yangu. Ndakazoti ndotevera mari iya yaiti kana ikabuda yakazara ropa ndobva ndaidzorera zvekare musikarudzi mangu kusvika ndichinopedza mazuva angu andinotevera 3. Zvadaro mukomanashi, mwana uyu kuenda kwaakaita nemari yangu iya 40 rand iya, zvinoreva kuti pane shiri dzangu dzandinoshandisa 4 idzo dzakamutevera dzikaenda naye kuJoni ikoko. Shiri idzi ndo dzainge dzichiripota dzichindiudza zvose izvo zvainge zvichiitikako kuJoni ikoko. Kudzamara shiri imwe yazodzoka kwandiri ndokubva yanditi uko akusisina kumira zvakanaka. Ndakabva ndati ko chii chiri kuitika? Ndo pandakabva ndazoudzwa kuti muzukuru uyu ainge asangana nemukana. Ndikati endaika munomuvhiringa semavhiringiro ose amainge muchiita makore ose awa. Then shiri dziya dzakabva dzati idzo dzainge dzisisina simba. Ndikabva ndaziva kuti musiki ainge aparadza mhiko dziya. Ndakadzidana dzose shiri dzangu idzi ndisingadi kuti dzinge dzichizourawa namusika vanhu kana kuri kunzi dzikada kuzongoramba dzichivhiringidza uyu muzukuru uyu. But ndakazoti adzoka kuno mukoma kwainge kuine ka small family gathering. Ndo pandakabva ndazovandudza mhiko dziya. Ndakamupa mushonga, ndakamuisira mushonga uyu muchikafu. Tainge takatoungana mukoma, inini nevamwe varoora ndisu tainge tiri busy kumabhodho tichipakura. Saka muzukuru uyu ndakangozviisa very close naye. Pakunopakura paya mukoma ndakabva ndatanga kunamata ndichimwaya mushonga. Vamwe vose hapana kana chavakaona, but mutumbi wangu waita sekunge ndiwo uchiri kupakura, but mweya wangu wainge uchitomwaya mushonga muraisi riya. Ndakapedza kudaro mukoma ndo pandakabva ndazodana mwana wangu akabva azoenda akanopa muzukuru wake vachiitana sekuru nemuzukuru. But mukoma ndainge ndatopedza naye mukomana uyu. Zvaizvezvi mukoma ndakazama kushingirira kutoti zviri nani kuti pachijana ichi chiri kutevera chinge chichijamba umwe wedu chinge chichiuya pandiri, because ndakabva ndati ndinokumbirawo kuti mhiko idzi dzinge dzichizova mhiko dzinomisikidzwa for up to 30 years. Saka zvakabva zvazonzi panodiwa ropa kuti ropa iri ringe richideuka
pasi kuitira kuti nyika isarwadziwa nemhiko idzo dzandakaisa pamusoro peupenyu hwemuzukuru uyu. Saka pachijana chinotevera ichi ndini ndiri kufanira kuti ndinge ndichizosarudza pakati pevana vangu, asi mukoma zvose izvi ndakazviita ndakabatwa neshave. Ndinongotiwo pano nepapo mweya wekubereka unongondibata kana ndakatarisa vana vangu ndichitanga kuzvibvunza kuti saka pakati pevana vangu vandichasarudza ndiani, but mweya uya shaviriya rinobva randibata. Kana randibata mweya uya wekubereka unobva wangotiza, ndobva ndatozviudza kuti ndakaita zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita, because ivo vabereki vemurume nekuti hama dzemurume wangu pandakaroorwa nemurume wangu dzainge dzisingandifarire. Saka vatete ndinoda kuti vange vachizorwadziwa nekuona mwana wavo achiita rombe rekupedzisira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu, hanzi mhiko, kunyange ukaitirwa mhiko yekuti unofanira kufa uri murombo, mhiko iyoyo pane painosvika pakuno expire, Mwari vanenge vapindira. But chinozoitika ndechekuti hanzi it's either unongobatiswa kamwe kanhu kari sili, kana kuti munhu anongokukumbira mari, kana kuti unongoinvitwa kumba, then kana wainvitiwa mhiko dziedza dzobva hanzi kunonzi kuvandudzwa, dzinobva dzazovandudzwa zvekare. Hey, just imagine kuti apa unenge watambura no mwana no what, paya pekuti Mwari mhinduro yavo inenge iri munzira ichiuya, yava kuda kutosvika on your doorstep. Varoi vaya vakakuroya vobva vangokukumbira mari, kuno kwaita urwere, ndiwe uyo vobva vatotumidzira mari iya, then vobva vatosunga zvekare chibereko chako for 20 more years, which means kuti wava kutonopinda muguva usina kumbogara wakabata mwana. But we have to pray kuti dai Mwari vangoputsa mhiko dzose idzo, all the altars dzakamiswa nemuvengi over our lives.